Muri yaZimbabwe hazvina kumira zvakanaka. Ndadzoka zvekare nyaya yebill number 3 uramba ichiendera mberi, saka tangoti tingoshandisa mukana tingoti gaga tichionesana kuti nhasi zviri kunzi kudii nenyaya yebill iri kunetsa kudai so. Kune vanhu vachangosvika panapa, ndo channel yenyu, ndo chivhitivhiti, ndo Kulian TV yacho yatinokubatira nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika nekutora nzvimbo munyika yedu pane nzvimbo dzakasiyana-siyana. But now ndisati ndaningirikina ndisandakanganwa ndinozviziva kuti kuna vanhu vachazotanga kuona flyer rinenge richita richibuda pascreen apo pamunenge muchinzwa nyaya dziri kuitika nezvebill number 3. Ikambani inonzi Education Research, iyo inoita basa rekurejistera vanhu macompanies muSouth Africa muno nekuvhura maFNB business account kune vanhu vasina mawork permits nemastudy permits. Saka garai makabatirira muchizoona ipapapa vanoda kuvhurwa maFNB business account nekurejisterwa macompanies vasina mawork permits kana mastudy permits. Mubate Education Research, ndio ine flyer richapota richibudikira pascreen penyu ipapapo. Ndisingapedze nguva, regai tibva tangoti turu tichinzwa kuti nhasi zvakamira sei. maZimbabweans muri sei hama dzangu mese ikoko vakadii vamwe vese makadiko mukati umu. Ndiri kunzwa zvivhitivhiti zvakawanda zviri kutaura nyaya yekuti iyo ZANU-PF ingangotsvaka kudzokera kuruzhinji panyaya yereferendamu. Apa hapana chinofanira kutifadza apa. Chinhu chokutanga chisingafaniri kutifadza ndechekuti what is Ziyambi and his Mnangarwa to drive us all the way to that point yokuti ndoita zvana referendum yokuda kuchinja mutemo unotenderana navo kuita zvavanoda. Muri vanani? Chichi? Why? Muri chii? Referendum maZimbabweans tinofana kuibvuma kana taibvuma on conditions. Kunyanya kumaruva zvakanyanya, iri shoko ritoda kuti risvike kuvakuru kubva kune vanotungamirira masangano anopikisa magenerals, madzimambo, vapovhu. Munhu wese ngaazive shoko iri rokuti tinobvuma referendum on conditions dzokuti shoko rinofanirwa kusvika kuvanhu zvakasununguka. Vanhu voziva kuti vari kufanira kuvhota no kana zvadii, kana kuvhota yes kana zvaita sei. Kwete zvokuti vanhu pavanenge vakuungana vachiti vadzidziswe izvozvo vanenge vachirohwa. Kana zvaita izvozvo ngaichitogara yaregwa, ngaigare yaregwa 2030 bill number 3 ngaibve yaregwa kana zvakadaro. I don't know, pane chimwe chinhu chiri kundinetsa pamaZimbabweans nevarume vodhoku ava. Varume imi muchiisa mitemo munyika yeZimbabwe sedhoku, muchitendera kuti president unofanira kuti chero chaafunga kuita aite semaitiro ari kuita ava Mnangarwa. Njere dzenyu dzaiva papi imimi? Maifunga maida kudii? Chimbotitaurirai dei kuri kuti imimi varume imimi mawire akiita vachiwenga iko zvinezvi through Comrade Knox, ndio mawire amunomboita kuvanhu muchitaura. Ndinoda kuti iwo Comrade Knox is one of them. I think vanga varimo mudhoku macho. I don't know if he is not. He must explain to us because he knows kuti dhoku inorevei uye ndivanani vakaumba dhoku, mapato api anoumba dhoku. Ndoda kuti ndikubvunzei kuti imimi munjere dzenyu hamuna kufungavo here kuti munhu anenge achizotungamirira nyika yemutemo yamakaisa mudhoku, havazi vese vanoti ishe vachapinda muushe hwokudenga, vachaona umambo hwedenga,
Havasi vese mapurezidendi amunogadza anenge aine njere dzezvamakava makafokasa imimi. Makava makafokasa development, makava makafokasa kuti zvinhu zvifambe nenzira chaiyo chaiyo, muchidawo kuvaka nyika. Asi maifana kurangarira nyaya yokuti varume, hakuna purezidendi akaenda kuchikoro chokundodzidzira kuva purezidendi. Purezidendi anongoiswa nevhoti, of which munogona kumuisa muchiisa nevhoti maona kupefoma kwaanenge achiita during macampaigns, kana kuti kupi hamene kwaanenge achikambena ari kumasero here, kana kuti kudistrict, kana kuti kuprovincial kwaanenge, kana kuti kunational kwaanenge achipefoma ari. But maifana kuva nomutemo wokuziva kuti kune vamwe vanhu vanombopota vachipenga sezvakiitwa izvi. Saka patinoisa mutemo, munhu uyu anofana kunge aine vaanokonzauta pawhatever decision yaanotora, kwete kuti unongoita chiro zvaafunga, akada kurishafura masoja, akada kutsvaga vanhu vake vaanoda achingoisa, akada kuisa majaji, unongoita zvaafunga. Kune vanopenga nenguva dzokupenga vokuitira isvina, sesvina yaakuitwa yokuti vanhu vanoda kuchinja mutemo wenyika vega iri pati, not knowing kuti ZANU-PF, vara rinoti ZANU-PF harirevi nyika, rinoreva epati yatinogara ichitaura kuti varume hamungagoni kuti mimi muchinje mutemo muri mega. Kana iri FIFA haiti nokuti isu tisu tino munhu ari kutonga zvanga zvaita Leo Mugabe kukondesta kuti ave nechigaro cheuchairman hweFIFA. Tobva tatoti isusu because tisu takachibata, saka tisu takutochinja mitemo yeFIFA yese. Aiwa, makakonewa dhoku, makakonewa zvokurevesa. Apa munofana kuapologiza, kuti kungoapologiza chete, munofana kuapologiza muchibvisa mitemo yakadaro yokuti munhu anonzi ari one unopa decision munyika here nevanhu vakawanda kudai bwana 17 million. Maida kuzama kuti chiimi varume vedhoku, njere dzenyu dzaiva papi pamakava muchiisa mutemo wokuti purezidendi anofana kuchinja? Iko zvino vanhu vanongokanywa kanywa semakanyiwa edoro, vachingokanywa kanywa zvinodhaka. So makanyiwa edoro anodhaka, unoona kamwana kavatapo mofungidzira kuti pamwe kuguta izvo. No, kadhakwa makanyiwa. Sadza rakanywa iri rinokanywa nomukaka, rakanywa nedoro rinodhaka rine alcohol ine percentage yakakurisa. Vanhu vakungoita sokuti ameno zviri kungoitika mangwana wamuka akadai mangwana. Ibenzi iri mani ramunorega richingonyongora nyongora zvinhu zvese zvichingobatwa batwa. Haana njere munhu uyo, haana kana nepfungwa, haoni, haadzidzi. Munhu rudzii unofarira nyonga nyonga kusvika aita kuti mahwindi for him. Munhu unofarira kuita nyonga nyonga kusvika agadzira vanhu vanongorova vanhu vasingasungwi. Vakomana imimi makaita sei varume imimi? Vakomana imi muri kuita sei panapa? Imi varume imi nyatsai kutitaurira mani, muri kuita sei varume imimi nenyika inei? Chii chamuri kumbonyanya kuita chaizvo chaizvo apa? Hazvisi kuoneka mani. Shuwa varume, kwamunofambavo muchiinda kumisangano munonge makatoisa maoko muhomwe chaizvo chaizvo muchiti ini ndiri purezidendi wenyika iyoyi here yakadai iyoyi yakadai izvezvizvi. Muchibva mutotabva kuti tinototonga vanhu vedu, muchitonga iwaya matokutonga here kuku? Kudi kutungamirira here kuku? Vakomana imimi kaimi, vakomana musada kuita zvinhu zvisina nebasa rese imimi. Hatigoni kurarama mararamiro aitwa vabereki vedu vachiraramiswa naSmith. Vanhu vachingoraramiswa, munhu achingoita chero zvaafunga. Mwana womurungu chero kafunga kuitira weti kumusana kwenyu makagara muchimwa tii, aingoitira weti. I was told nababa wangu inini kuti vakamborova mumwe nesando, vakaenda kujere. Varova mwana womurungu nesando ari manager nenyaya yekuti waingoti chero zvaafunga unongoita. Akavaitira weti, vakatsumudza sando vachisenza mubhata mugwerumu. Vakasumudza sando vakamurova, vakawira uko vakaendeswa kujere. Aiwa, hakuna kungoramba tichingoitwa zvinhu zvokuti kuitirwa weti kumusana nana munangarwa manisi.
motitisa weti kumusana imi varume vedhoku imimi, pepukai njere dzenyu dziti. Mukaona munhu akaenda musango abvura mutemo, imi munotofanira kubvura mutemo nokumurambira zvamakatenderana kuti ndo zvatichakurega uchiita. Kana abva mukati mereyo, pane patingaramba takadaro here varume isu tichiramba tichingoteverera chitima chino musoro wanguva warova sango kudhara chichivhuna-vhuna miti nokutsika mhuka kunze uko. Isu toramba chiti because tiri matirera tichingoteverera ikoko. Hatisi zvinhu zvisina njere kaizvo. Tiri vanhu vanofunga. Why do you always let him achingoita chiro chaafunga? Mimi muri kuti chiko imimi, mbondiudzai imimi, budai mbobuda vachivero nyaya ingaimbonzwa munzeve dzenyu, musvike mutiudze kuti dhoku inombosevenza sei, uye dhoku iyo iyi haigoni kuzotsiura munhu wayo sei. Hamugoni kumutsiura sei mupengo uyu wakarehwa navageza? Munotadza kutsiura mupengo wakadai, mupengo wamapengo ese. Zvino chii ichochi vakomana? Munhu unofoma vanhu vedoro vemadrugs vanobva mumaoko ake, vanhu vanongorova vanhu vasingabvunzwi vanobva mumaoko ake, mahure anobva mumaoko ake, vese vanhu vese vanoita zvakashata vanobva mumaoko ake. Mapostori for ED, unoona anonzi mapostori for ED acho mapenzi ega ega, mapenzi ega ega. Ungatora chivhayo kuti mupostori wokwaJohani Masowe. Johani Masowe munomuziva here? Masowe Johani chaiye chaiye, vanhu munomuziva imi Johani? Imi munomuziva Johani kuti waishanda sei? Imi vanhu veMasowe mune shuwa imi nezvamuri kuita izvi kuti ndo zvaitwa naJohani izvozvizvi? Imi vanhu veMasowe, kana muchiona vana mutendi wakakonwa kana kutsanangura kuti nyaya dzenyaya yemari yachivhayo, munopiwa mari nemadhona dzakasviba, vanhu vanenge vaurawa. Murume mukuru, murume mukuru anotaura zvisina nebasa. Vanhu vokwamutendi, chechi yanga ine mbiri yokuramba svina. Isi taiziva vana muchechi dzana mutendi dzichiuya kwaMutare uko vari vanhu vokuti kana mwana chaiye aita chihure muchechi vakanga wainhongwa. Hakusina zvese izvo, ameno wakazogaravo ipapapa. Vino vakanga vachiisa mitemo yemachechi, they failed to understand. Vakangoitawo sevanhu vedhoku kuti munoti inogarwa chechi yokwamutendi inogarwa noukuru, kuti anenge aripo ari mwana mukuru ndiye anogara ipapo. But vakatadza kuziva kuti no, pane vamwe vana vakuru vanenge vari mapenzi. Uyo raabenzi uyo mudhara uyo. Mudhara uyo ibenzi chairo chairo. Kana vakada kutarisa mari yaanowana kuchechi, yaanobatirira vanhu kuchechi kwake kuyako, vanhu vachinzi mufundisi haafani kuinda kuchechi asina mari, iko zvinondofunga yatova ku100. Vafundisi vangani? Mwana wesangano wega wega unenge achinzi bvisa $50, vamwe vachinzi bvisai $20, vamwe vachinzi bvisai $10, vamwe vachinzi bvisai vanhu vese vamuri kuona vese vaya. Murume uyo anowana over $1 million paichi conference yaanoita pamakore ese anoita. Ameno aita how many times vanhu vachindoungana paya. But still unokanganwa kuziva kuti bhaibheri rakati nemazuva okupedzisira vanhu vachava vanozvikudza, vanoita zvisakarurama, vachikarira mari. Ukukara mari rudziko, murume mukuru unoda kuisa pai anogashira mari dzana chivhayo, vana chivhayo vanowana mari dzokungouraya vanhu vachingoita utsinye chete chivhayo, uchisvibisa shoko raMwari, uchiita basa rokutengera vanhu kuti vaende kunovhota kureferendamu yokuti iwe ugopinda mupolitibhuro ugova iwe unozenge uchitonga isisu. Tichiitiswa mari dzezvioko muhomwe, imi vamutendi muchigashira mari dzechioko muhomwe, fufuro. Imi mobva makutobuda paruzhinji muchitaura muchimobiliza vanhu kuti vavhotere 2030. Iwe mudhara iwewe, chihuma chako icho unenge usina kukwana iwe mudhara iwe. Itya Mwari mudhara iwe. Mwari haasi wokumba kwenyu, Mwari ndowokudenga. Izvi zvokuti makagara ndimi mukuru, makagara paya mukaona morowa, tokuonai mumustriti muchipenga umu.
kana musingamuzivi Mwari imi baba imi, hamuzivi Mwari imi. Ndofunga munongoti nokuti makangoita zvokungogadzwa paya paya, hamusi kuverenga bhaibheri. Munongoziva kuti vanhu vanotongoya kwamuri nokuti muri mutendi vokwamutendi. Chero zvoita sei vanongouya kuZioni kodzo, muchiti kodzo, muchingoti paZioni yedu pakodzo, muchikodzora musingaverengi bhaibheri. Kana dei muchiverenga bhaibheri chairo chairo, maiziva kuti Mwari haana nduna mberi kwake. Kana mamujenyengura chenyengura semachenyengurire ari kuita vanhu veZimbabwe Mwari, machenyengurire avari kuita masangano, machenyengurire avari kuita machechi, vana uyo wakabva kuAFM kwete Magaya, uyo umwe wacho asiri Magaya, wokuti ndoda kuti vaprofita vauye muchechi mangu. Kana vauya muchechi mangu, ndoda kuti vazive kuti chiri mubhachi chii, achitamba kuita zvokutamba nesimba raMwari, kuita zvemakwikwi, kuita vanhu, kutambisa vanhu feja muchechi. Ifeja kayai akanga achiita iwe, wakanga uchiita iwe makandiwa iwe, uchiita feja wozotipedzisira wakutaura kuti ndaida kuti vanhu vaconcentrate, vambomira kuconcentrata nezvekunyomba hurumende, vamboconcentrata nenyaya yako iwewe, uchiita feja muchechi, iwewe uchitambisa vanhu makasi muchechi, mweya mutsvene. Vakomana munopenga, vakomana munoenda musango kuita mabenzi kana murume wemusingamuzivi. Zviri kutaurwa nevanhu veZANU-PF. ZANU-PF vamunangarwa, vakatumwa naMwari kuuraya vanhu. Imimi munotaura kuti mudhara yakatumwa naMwari kuti auraye vanhu. Imimi mune shuwa imi kuti Mwari anotuma vanhu kundouraya vanhu vasina mhosva? Mwari chaiye. Mwari munomuziva imi vamakandiwa, Mwari munomuziva imi. Munopenga makore mashoma apa, mazuva mashoma anoteera, munopenga kuita benzi chairo. Kana musingazivi Mwari, zvinhu zvamusingazivi ndezvokuti kana matamba naye musafungidza kuti musi uyo ndo waanonetsana nemi. Anombomira achimboda kumboti nyika igoti makapenga. Iyemi wana mutendi, muchitotamba naMwari matambiro amuri kuita okuti muri kutopinda mupolitics dzokutomobiliza vanhu kuti vhoterai zvinhu zvichauraya vanhu mberi. Hamuzivi munangara kuti unouraya vanhu. Vanhu vakapera 30,000 yakapera kumatebhererendi uko. Hamuizivi ipapo makadaro imimi. Munoswera muchisapota zvinhu zvisina nebasa rese, musapota zvinhu zvokuti nyika ino irambe ichingosafa, vanhu varambe vachingosafa, tichingosafa munyika yakafuma kudai. Tosafire chiizvo munyika yakafuma kudai, ichisafiswa nomunhuwo zvake mubva kure. Munhu unongofamba uyo, munoswera muchiteerera zvokuti tiite referendum, tiswere tichinje mutemo, tichinzwa mutemo nomunhu mumwe chete wafunga kukara kwake kunokara kusingaperi kokoko. Mimi musada kutitsamwisa imi, musatitsamwisa imimi, musatitsamwisa. Zvisinei nokuti vanhu vakafa vachifira nyika inei. Vanhu vakafa ndo zvaunofarira izvozvo. Zvisinei nokuti vanhu vakafira nyika ino, unoita zvisinei nokuti vanhu vakafira nyika inei. Makatadza kundovhukunyura mabhonzo evanhu kwamunoenda muchinoita matorisi akarehwa naComrade Chivero, muchitaura kuti munoenda imi kungonosvika muchiisa zvimaruva, muchitadza kuisa bhizi, muchitambisa mari, muchitadza kutora mari yokutsvaka purazi ramunoita. Purazi iro ndo richazenge richirimwa riri rehurumende, rinorimirwa vanhu chikafu, asi rimwe saidhi rese mariita remagamba iwayo akafira uko, vana vamakafusira mugomba rimwe chete, vamunoswera musina kana basa navo muchivasiya vari kuMozambique. Imimi hamuzvizivi here kuti mwana waye kwenyu akafira kwaanenge afira uko, munotora mabhonzo muchiuya nayo kumusha? Makatora mabhonzo acho imimi, makaatora imimi, makasiya ariko, maakuita basa rokungoita zvinhu zvisina kuronga, zvisina nebasa. Munhu asina kana chaakamboronga kana one day chokuti unokutaura kuti future tiri kuda kuita ichi neichi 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 chinovaka.
ndo purogiramu dzinganzi dzinoda kuzopedziswa nomunhu akatanga mapurojekts asina kupera mapurojekts saka uchafirapo kaiwe ubva ndo paunozotoda kusiya mwana wangu achiita mapurojekti akaitwa nababa isi kuita madhanda idzisa anoramba achitungamirirwa nefamily one ine umhondi hwakadaro isi kutiita vanhu vasingagoni kutungamirira nyika inondobva yashayiwa. Ndakakudzai kuti pai chinotimba muone kuti ane ikoniwa here nenjere dzake idzo dziya achivhuna chirungu saizvo zviya kana achingova nenjere chete anobudisa chinhu chino musoro nokuti nyika ino ipena kana kutonga nyika yezimbabwe it's a penalty. Nyika inei pena yakanaka chaizvo inongomwisiwa ipena isina goalkeeper kutonga Zimbabwe because munhu ane njere chaiyo ndikagarapo ini kugara 1 year ndi zvinhu zvese zvinenge zvachinja. The second year vanhu vane kungotambira mari vakagara handingambopusi kusvika mapusiro amakaita vanhu vakapusa kusvika vakati parliament isina magetsi kwakutovhura parliament kuvhura parliament isina magetsi oenda maakuverenga nechibani hamuzivi kuti masola anotengwa imi hamuzivi kuti magenerator anotengwa kupusa makapusa zvokufa kuti fi murume mukuru wakapusa kuti adahwa chairo ndi munoda kuramba muchingotonga 2030 muchiinda mberi muchiti 2030 nemapusire enyu wayo. Ndakakudzai demamirimi ndiri inini ndaida kutonga nyika yeZimbabwe iya kusvika ndafirapo vanhu vese pasi rese vachichemera kuti muregei yakadaro. I gave you an example yaTraore kuti iko zvinezvi kana vanhu vane njere chaivo vomuBurkina Faso hapana unganzwa kuti Traore anoda kudzingwa akazvifarira. The reason why because ari kugona. Traore akagona vanhu vese vakungotambira mari. Makambozvinzwawo kuti vana vese vakungoti waroora unopiwa mari zvaingetwa naGaddafi ndo zvamaifanira kutora moita. Hapana aikubvisai pachigaro kana waitombofunga zvokuti nyika inoda kuchinjwa president hapana aizvifunga kwete nezvamakaita zvamuri izvezvi zvimoti moda kufira pachigaro maitei nokuti muri chii kuite rwizi nokuti hapana angashifta rwizi kubva apa kuenda apa makomo anoshiftika because kana vanhu vafunga kutoda kuti paite nzira apa vanoriparadza gomo vakaisa asi rwizi unotoita bridge nokuenda nepamusoro haurubvisi parwuri hamusi rwizi kaimi muda kufirapo muri rwizi imi baba imi kwanai imi mukwanire vanhu imi baba imi mukwanai musada kuti tsamwisa tinotsamwa ndakakuudzai kuti tinotsamwa isusu musationa takaizvizvezvese pale imi pamakaenda kuhondo muchindogara kuna naMozambique ko makamavapa mari vanhu vacho vokumozambique wavo ivavo kwatichaendeko tinongopromisavo vanhu ivayo madiamonds tovapromisa nemaminerals ayo tovapromisa toita chikwereti tinoenda nechikwereti kana muchifungidza kuti zvimari zvezvi zvazvinosenzana nachivhayo zvezvina izvo zvemadhoti zvamuri kutiitira izvi toenda nechikwereti izvozvi izvi hapana itai zvese zvamunoita nemashiripiti enyu ese ndakakudzai kuti isi hatichauyiko takangomirira chete kuti muti d yakwana masaina maakutanga zvenyu zvemunomutapa yamuri kuda kuita iyoyo mugoona kuti munopasvika here pakuti munomutapa pachipapo muchazviona imi kuti hakuna unogara unopeta maoko tichipeteswa newe herewe kuti chii iwe unonyepa iwe nemadzako iwe unonyepa iwe nemadzako iwe unonyepa nema ndotokutaurirazve iwe unonyepa iwe haumbotiiti izvozvo izvo nema hazvitombodi vanhu vokunzi vanoda vana nhingi chero vana chamisa hatotombotauri nana chamisa vatengesawo tombomiriri kuti unosora uchinotaura nana chamisa vanoti mangwana unotaura kuti 2050 ngainde mangwana oti chii hatinei nazvo izvo tinongoumba sangano vanhu vakangeta 5 vanotodavirwa zvichemo zvavo uyu ndiye president wedu uyu ndiye chairman uyu ndiye secretary uyu ndiye treasurer uyu ndiani 5 chero nyika yataapproacha inotinzwa bozi vanozviziva kuti munomu makafumwa zvisingaiti munyika muyamuyama
saka kutiitira zvisvina yenyu emi kuita munomutapa kutisvibisira nyika. Ndosaka nyika yedu isinganayi nemvura yese. Hamuna kugadzirisa zvivanhu zvaifanira kugadziriswa kuti muite nezvazvo. Hamuiti, hapana chamunoda kuita. Mungoramba muchingotutira zvinhu zvakashata chete. Imbondiudzai imi kuti bva patakarivhota 2023 chii chamakaita chinonzi tichibate iko zvinezvi? Chii chamakaronga, kana kuti chiri mutebho zvacho, chiri musherefu chamakaronga chiri patebho? Chii? Hapana. Ini zvandinoziva zvamakaita zvakashata kurikola MPs edu atakavhotera. Makarikola mukatuma Chavangu akarikola. Iwe Chavangu uchafambira ameno pauchafambira. Satani womunhu mbwa Chavangu. Ndiyo makaisa akadzinga MPs edu zvikapera zvakadaro. Mapedza izvo matova nezvana 2030. Yeye chakazodai. Yeye chino. Vanhu nemambeu havana kuwawana ko. Mvura yakanaya gore rino hapana wakawana fertilizer, hapana wakawana mbeu. Basa ndiri kungoisa vanhu vanoba vachiba mbeu dzacho idzodzo vachibira mbeu. Unombova munhu rudzii asina pisi. Uri munhu rudzii asingarongi zvinhu zvokuvaka. Unombova munhu rudzii. Vanhu vedhoku ndo pamune makangogara makatarisa kuti takamuisa kuti president haafani kunge achigunzva unongoita zvaanoda. Hamuoni kuti wakupenga imi? Hamuzvioni kuti izvi zvazvoupengo zvokunotora windi kuita nemadzidzisiro atinoita vana vachindoenda kumabhizinesi, vana vachivadzidzisa vachiita mainjiniya, tichiitira kuti izvozvo vazobatsira isu vana baba vavo. Manje kana vana vaya vosiwa kundotorwa windi izvozvo unenge wakambomunzwa paanoadresa musangano, ungoginya mvura chete. Satani unofamba netsoka imi baba imi. Muroyi Satani weRoma wakauraya Jesu.